Hello, good morning, good afternoon, good evening. Welcome to Prince Miller Entertainment TV channel. Subscribe to the channel. Follow us on Twitter. It's a P Miller ENT. We're on Instagram. It's a Prince Miller Entertainment. We're available on our Facebook account. It's a Prince Miller Entertainment. Welcome to another edition of Press Play. So guys, a few weeks ago I did talk about why Jinimbi asina mkazi, why Jinimbi asina anawana, and you know, it's one of those topics that people have been asking on social media, and you know, people have been speculating on social and saying, you know what, mdala Jinimbi, marimunayo anditika, marimunayo, mota munadzo, you know, munezu njwakanaka, everything njwakanaka, but nyaya iripo, inyaya kutizuni, muna mkazi. So Jinimbi actually, replied, and he actually said, no African woman is worthy to be Miss Kadungure. The Z multi-millionaire Jinimbi finally explains why he is yet to marry. And so I don't know, guys, what you mean, say if you want to talk about this topic, comment in the comment section, and remember to subscribe to our channel and follow us on all our social media networks. So I'm just gonna read what people have been saying on social media after Jinimbi says that. So someone says Gutizoni is not even handsome, and if he blames African beauty, then why is he black? You know, unotuzoni audi mu African audi wanaseseda wuda, of course kana kanskadi munhu mu Africa, which means kuti uruda munhu ku Europe kana dzwe ku America, because you know, over the past few years we've seen Jinimbi, you know, achitora vasikana from New York washitoya kudombosha. So he actually loves you know, those women varenge vema videos vekutanengwa ngo ita imwe anditika ndo flavor ningofarira mudara. So muchimudzwa vasikana vandu vano prefer ano prefer vasikana vema music videos anana 50 Cent vana mazita ari pamusoro soro ndo vasikana vano prefer mudara Jinimbi. So kana uchimidzi kuti vese vasikana vakambodanana navo vese ma African vanenge vachingouya vachingorara navo vachingosiwa, but we saw that kuti akambogara zvakare nemumwe mudzima yaya anonzi iye Zodwa, handizivi kuti zvazofamba sei, you know. So someone says here, choices differs, he is tired of pap and okra, so why pouring some bags of insult on him, he wanna taste fried rice. So people are saying, you know, okay, mamira Jinimbi maybe vadhakwa nazvo izvi vakudochi international varakumbo importer andika. Of course vagara vachiimporta, we all know kuti kuimporta vagara vachingoimporta. So someone says eyeka because ndezvemushonga izvi, or maybe he is gay. People, they're still putting that idea kuti Jinimbi akaromba. You know, I've heard it so many times, people saying kuti munhu akaromba, maybe miku dzinenge dzakanzi zoni asarori andika. Hanzi zoni mari yake haidi kuti arori, mari yake ndeye kungoti anongorara nemusikana apo naapo apo naapo apo apo naapo, kuti anyatsogara nemukadzi chaiye chaiye hanzi mhiko dzake dzinenge dzisingabvumire izvozvo. Guys, I don't know about that, andika handizi mune mushonga, but zvinhuwo zvakangoverengowo social media, people have been talking about it, people have been speculating, andika, and the reason why we are talking about this in the first place is because Jinimbi munhu ari social, is a social media, we are talking about it, andika hazvinei nesu, but we have to talk about it. So guys, munozvona sei zvataura na Mr. Jinimbi kuti zvoni hakuna na African woman anokwanisa kuita iye Miss Kadungure. Of course that's his choice, andika. Do you think he's making a good choice or he's making a bad choice? Tangoti tungoya nayo tungoizeya pano, sezvo ndakamboinyora futi zvakare ndakambotaura nezvazvo some few months ago in our just asking paakanotenga motikari yake red here, that red Ferrari, takaona ma pictures akawanda achikotendera muma social media, and people were now asking it, okay, nice car, nice house, you know, everything munazvo, but mukadzi ari kupi? So ndakangoti what, let me just follow it up until now, andika. So mune munhu ane machoices ake, and hapana munhu asina wake, mune munhu ane wake, andika. So ngatitaurei vakomana, mundiudzo kuti mimi nyaya idzi munodziona sei, you know, subscribe to the channel and follow us on all our social media platforms. This is our Prince Miller Entertainment TV channel, another edition of our Press Play.
Bless up, guys. Thank you. Robbing you blind, she's so selfish. Controlling your mind, you so helpless. Sticking you up, she uses her.